madokachere mabuja hedzinonhaudzo zuwa rochimakumi mairi mumwedzi uno wanyamavhuvhu tikutandira kwedu nomudze ipapa kwai anga ari mukuru kanzura anoti katsande aambomisiwa basa nogurukota noringa nozvokutongewa kumatunhu. Nyaya yacho chaiyo yati yanyatsaburika asi zviri kunzi kwakufirifetiwa kukaboeka kuti iye katsande agotekaedza zvinhu zvisirizvo munyaya yokutekaedza basa rokanzuru. Regai tigoringa kuona kuti zvinonga zvifamba sei. Tinoramba takandoringa tichikonyepai uko dare remakurukota amunanga arwara kureketa iro kutoti kwai vanhu vari kuchera muhwizi hwakawanda wachichera wachisiya zvakadando kwai zvichadiwa apa ndokokutanda wachireketa izvozvi pano mwedzi 10 kubva ipo wagozvireketa izvozvi mugore rapfuura kunonosaya kuti kohokonai murunamba muchindodokerera kureketa chinhu chibodzi padibe chiri kuchinja sei chisiri kuchinja. Unobva waona kuti ivo wachona ndo vanhu vanenge vachiita izvozvo. Kuno vanhu zvisunga baka pakanyangara apo. Hurumende yagoreketa kuti kwai tino vanhu vatapa chokudya vanosvika mamiliyoni 5 nezviuru 400 $5.4 million pachirungu kuvanhu mamiliyoni 6 anochiuruzana 6.1 million pachirungu wanga vari kuda chokudya. Manhamba ari kureketeka yaya nekuti chokwadi chere kwenyu makachiboyawo chokudya chakabva kuhurumende kwenyu chakasvika chere kana kuti kuribe. Ticharamba tichireketa kana anenge azoziva kuti kwavo kochiribe ngabva wandoti tsvitse wati nyepe tibva taziva kuti hurumende iyi iri kureketa kwairibe kudoka. Mapurisa aburitsa mazita vamwe vanhu vari kuti vakagwarashiwa patsaona yakaitika pana Sekena St Patrick's iya kwai nyaya yakaitika ipapa wakazoenda kopfira kuchipatara pakanyangara kwai vanhu vapfa wese patsaona iyoyo vanosvika 9. Mazita aburitsiwa nyasi ndiArnold Gwangwadza, Andrew Chikwanda, Tafadzwa Sibanda naMichael Munyanga. Mweya yavo ngairambe yakazorora murugare. Idi tsaona iya yange yakaita kunyangaritsa chaiko. Wamwe wagari wokuchitumbidza vagonyora tsamba kuburikidza nemagweta anoita kodzorodzo vanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights wachireketa iwo kutoti kuregai zvamunoda kuita zvokuti muende kuchikoro chochitepo chokufundisiwa gwara romusangano ZANU-PF. Ipapa vagotoreketa vakatoti regai tione kuti zvinopera sei apa uri kunzi wachaenda mumazuva mairi ari kuteera chaiwo kuno nekuti zvichambotekaira sei ipapa kana kuti wachavaendesa kumatare chere ticharamba hedu takaringa asi wakaenda kumatare. Regai tigare tazvireketa izvi kuti vanodyiwa nonyaya kana kuti inogona kuitewa zviya zvokunzi nyaya yenyu iri kudaba kugwika zvochimbi kunonga izouya muzomugwika kana papera kana mwedzi 6 kana mwedzi 4 chaipo. Zvomatare ukwedu zvakanyangaritsa izvo. Kwainobato roCCC isusu makanzura edu tiri kuabvumira kuti agende ikweyo kuchikoro chokudzidzisiwa zvozanu kuchitepo. Regai tione kuti zvinombopera zvakaita sei izvozvo nekutoti vanozvikona izvozvo kuramba izvozvo ivo vakuru vavo chaivo wari ana Chabangu paribe chiripo apo totoziva vachiramba vachindoita zvese zvavanoda kuita havo madiro aJoji chaiwo.
Vamwe vanhu vafara, vamwe vatotsvomwa, vamwe varibe chawaita pareketi vano kambani inoringana zvokumisa motika muguta reHarare, yoCity Parking pachirungu. Kwai ipapa inenge ichida kuti vanhu wapfuura makore 40 wakone kugoisa motika dzavo muguta reHarare pachena paribe kubhadharisana. Kwai gore rese munhu uchindoita izvozvo, kana gore rapfuura wochizoenda pokare kokumbira pokare kuti ndichiri mupenyu ndiri kuda kuita izvozvo. Kuno vanhu harahwa dzino makore 40 dzinoboekangane kwawakomana. Apo watozosekesa wari kureketa iwo kutoti nemaovheta anokwanisa kungotopiwa kodzero dzibodzidzo. Unobva waona kuti dina yawe regai tione kuti tinopona chere pawanenge wari kuita izvozvo. Ticharamba hedu takazviringa kuti zvinombopera nokupi. Kwai mudzimai waComrade Chingisi Patricia Makoni wapfa. Kwai ateera murume wache nyasi chaiwo. Zvakaitika kwai musosvondo asi zvareketeka nyasi. Tikundoti mweya wache dai waramba wakazorora murugare. Dhiriro kambani yokuBritain nokambani yoCSC ringe roda kuti kambani yoCSC ichitande pokare kutengesa nyama nokudii. Kwai rapfa iri pachiribe pai. Apa ranga rano makore kanosvika 5 chaiwo rasainiwa kuti ndo parichada kutanda. Kuno zvinhu zvacho unobva waita kuona kuti paribe kwatiri kuenda. Tikuramba tichitenderera zvedu kuriitaira chaiko tirimo paribe chiri kuchinja. Regai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinopera sei. Apa mamwe mashopu anotengesa zvokudya nezvimwe zvokusenzesa mudzimba kwaya kuramba kuti kana munhu akada kutenga zvinhu zvache noiwo mazigi omufoni obva anzi kana uchitoda mazigi ita kuuya nawo uri musvo mubi yangu uyi kuita zvomufonizvo. Imi pakanyangara. Hidi heno kuti zvinosvika kupi izvozvi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichimbopera zvakaita sei. Regai tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Kureketa kuno tikutandira muSouth Africa. Vamwe vanhu vokubato roMK wakabisiwa kuita maMP wakutochema ipapa kutorwadziwa nokunetseka kuti sei zvaitika izvozvi. Kwai takabuditsiwa mubato zvisiri izvo nokutoti kwaida kuti kuunziwe iye Floyd Chivambu nowabiyache wari kubva kubato roEFF. Regai tirambe takazviringa asi panonyanya apo. kuEastern Cape kwai papa vanhu vanoita basa rekuenda kuti tipei mari kuti musenze wakutoita kuenderera chaiko nokuzvikoro vari kusvika ikweyo vachitoita kugwarasha nokuparadza mari yese vachitoti wakuru wezvikoro tipei mari kana muchida kuti pagare pano. Kuno heno kuti mapurisa ane chaachaita chere kana kutoti waakutomirira mambo weimwe imba imo muEastern Cape ari kureketa kuti ndichazvipedza izvozvi ndozvipedza makuno yanhu. Ticharamba hedu takazviringa asi zvinorwadza chaiko. Kambani yoKatar Airways kwai yagotenga zvikamu zvokambani yoSA Airlink zvinoita 25%, 25% stake pachirungu. Tikuti makorokoto wabedu waenda mumari. Tinoramba takaringa kwazvinenge zvichienda izvo. Apawo kwaiwa Chakwera wakaita kutekaira kuita atekaira apota idi. Wakabva kuMozambique wakasvika muZimbabwe, wabva muZimbabwe wakuenda
mhiri kumakungwa. Mhiri kumakungwa wari kusvika kuAmerica wopfuura woenda kuFrance wopfuura woenda kutekaira kwacho aiwa kuita dzvatsvatsva chairo. Nodaba kugara panzvimbo yebodzi. Iri zvakaita kuoma nayawe. Regai tirambe takazviringa kuti zvinopopera zvakadini izvozvo. Asi vanhu vekuMarawi vari kuwadziwa fani. Tikaenda kunyika yoKenya, kuri kuitika zvinogara zvakadaro manduwe. Ipapa kwai William Ruto akubenhutsapo kare zvinhu zvaakagoti iye achadaba kuita pakatanda vanhu kuratidzira. Kureketa kuno kwai agotonzi achaitapo kare kuti atenge motika dzinoseenza nemagetsi basi, dzokuti wakuru nevanhu vemuhurumende wakone kugoseenzesa. Pakatanda kuratidzira kuku anga atoreketa kuti aiwa gore rino rese pachiribe vanhu zvohurumende zvichandotengiwa zviri benzeru zvakaita somotika itsva. Aidiwo munhu anoita kusikinya tokono. Ipapa chiri kutorwadza kutoti kuno imwe nyaya yaburika kuti kuno vanhu 13 vaburika vachitiza mujere remapurisa. Zvakaita kuoma chaiko. Kwaye wazhinji wacho vanobva kunyika yeEritrea. Unobva waita kuona kuti rerere idina yawe kuKenya kwaritaura kugarira wakaita kubatira hana mumanja chaimo kuitoichiita kuigadzikana kuti iri pakanyangara nekutoti makororo acho ariburika makororo masvinu. Mubodzi wavo kwai agoita basa rekubhinya nokuuraya vakadzi achiita kudambura mumanjayo odambura musoro odambura zvakaita kunyangariwa. Vanhu vazhinji chaizvo. Kunorekai tione kuti mapurisa achakona kuvabata chire kana kuti inopfa yakarodha. Apawo tikachienda kunyika yoSweden kuZurich kwai kwabatiwa wamwe watsano waino mafoni orudzi rweiPhone anosvika 40 mafoni orudzi rweSamsung anosvika 20. Ukaona munhu abatiwa nemafoni ari pabodzi po 120 121 pachirungu oziva kuti paribe chisvino. Kuno mafoni yopa zvazoringiwa kwakutoona kuti mafoni akatonyepiwa vanhu kuti aiwa mafoni edu tabirwa mafoni kuno idio kuita kunge heno munhu aita kubudirwa unoshawi chairo. Tikutenda kuti mapurisa aita basa rawo zvakanaka zvino. Regai tichigumira pano isusu mabuja. Ndini wenyu Manduwe Onhau.